Romans 10 verse 17. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Without faith, you can't please God. So the faith. And the verses you do it through faith. But Romans 10:17 yatsanangura kuti kutenda kunouya nekunzwa uye nekunzwa shoko raMwari. So kunzwa kutaurwa panapa kunzwa kuri in two dimensions. Kutenda kunouya nekunzwa. Saka toti kunzwa kwekutanga, the faith comes by hearing. So hearing is number one, hearing. I should say short. And hearing by the word of God. So baita kunzwa kuviri kunaita kuti munhu ave nefaith. Ndichitaura kudai harisiro word unoita kuti uve nefaith. I word inofanira kusvitsa palevel yekuti ugona kuzova nefaith yacho. Kuda kuti pandiri kutaura kamwe chete riri mauri nerandiri kutaura rinosangana rokuburitsira chinhu chinonzi kutenda. Kuda kuti kana mauri muri empty now, it becomes a challenge now to me. Faith comes by hearing. Hearing number one is hearing number two is by the word. Kuda kuti kune kunzwa kunogadzirwa nira wakambonzwa riri mauri kutara. Kutenda kunouya nekunzwa. Kuda kuti kunzwa number one kwozoti kunzwa kwacho kuchigadzirwa nekunzwa shoko raMwari. So pari kuparidzwa you hear. But nekuda kweriri mauri rinosangana neraparidzwa create another level of hearing. Hearing inokonzerwa nekunzwa shoko raMwari. Kutenda kunouya nekunzwa uye nekunzwa shoko raMwari. But uku ndepenzeve ukuiseni inner thing chiri spiritual chinoita kuti ugone kureceiva nekunzwa. Kureva kuti kutaura kwaMwari kunodai so. Anenge madindikira kutaura kwaMwari kwakavanzika saka toda kutsanangurwa so. Nekuda kwekuti dzimwe nguva chataurwa chacho handicho chiri kunyanya kutsanangurwa. Pane zvakavanzika pamusoro pezvataurwa. Saka tona Bible pachinzi munhu ngave kuzoparidza iye unoisa neBhaibheri. Kuda kuti zvakanyorwa isiri nyaya yacho. Because dai ino nyaya dzaingoti hama dzangu vhurai pakati mapanzwa aneimba hatiwedzere kana kutapudza. Ndakunzwa kuti hatiwedzere kana kutapudza. Iri harimadzirwe kana kutapudzwa rinotsanangurwa. Kuda kuti wakutsanangura hauna chawawedzera but kuedza kupa vanhu the picture yekuti nyaya yaitsanangurwa apa ndeiyi. Saka Jesu ane varume vaona vane maperembudzi ndokubva vashaidzira kwavari mwanakomana waDhavhidhi tidzurewo ngoni. Ndokubva ati endai munozviratidza kuvaprista. Vari munzira vachienda ndokubva vapora. Shoko vanzi kudii? Endai. Adzoka ndiye akuremekedzwa manje haakunzi kuva muvari kuti. Yeti vhangeri raparidzwa nderekunzi endai. But rekudzoka ndorikuita kuti nakumburiro. Vari wrong inaini ende vari wrong pakuti dii vanzwa zvataurwa. Ari correct seyadzoka ane zvaanzwa pane zvaambonzwa zvichitaurwa. I'll explain that. Shoko raparidzwa nderekunzi endai. Saka vari kuenda vatori correct. Ende vachikuenda mune maresults kuenda vakapora. But vapora manje kuna amadzoka. Iye Jesu haana kuti endai mozodzoka. Shoko nderengoti go. Vaenda kuna akanzwa kamwe. Saka kamwe akaitora kupi? Because nenzeve paro rekunzi endai. Rekunzi dzoka harisi nenzeve. It's an inner thing. And the way as anzwa manje ndinodarika nenzeve yari kunzi kuva mwari kupi? Kurati pa level yefaith atigone kuwanda. Tinogona kuwanda pa level yehearing. Munhu wese anogona kunzwa but manzwiro. Ruth achitera amweni ake Naomi haana kutera ari one anga aina opa. So amweni vakaparidza vhangeri chaitero pachena kuti hatigone kuberekerei murume anozokuroora. Chidzokerei kunyika kwenyu nezvimwari zvenyu zvamainamata ikoko. Mumwe ndokubva ati Mwari wenyu achava Mwari wangu. Mumwe ndokubva ati she kissed the mother-in-law goodbye. Kunati kuna akanzwa zvataura amai kuti hadigone kuberekerai murume anokurorai. But chinoita kuti mumwe ateereri mumwe achidzokera chavaseparata. It's another dimension of hearing. We anzwa which part? Anzwa panoti kuna Mwari wenyu ndokwamava kudzokera. Ndokubva taiwa pamuri tine zvinhu zvatakaona imi yacho naMwari wenyu. Saka ndaakutsvaka the God fact. Ndoyanga ability yenyu kuti agone kutiberekera ndainzwa ende matukura zveshuwa azvichaita. But chinoita kuti ndirambe ndichikuteverai kuna Mwari akunogona
ane ability kudarika yenyu. So the God part was the faith part. Murume wacho Ruth anobvira amuona atomutaura kuti mwari wenyu achamwari wangu, but kusvika kupera kwenyaya murume wacho anomuwana. Amuwanira pakuti kudii iye atenda munhu asina ability asvika paanoti mwari. So healing comes by the word, but also there's another dimension of healing. Inouya nekuda kwekuti ramwari racho riri mauri. So varume akanzi endai ndokubva adzoka, adzoka ndokubva adzoka vamwe vari kupi. Saka vavari wrong but vanzwa ba. Havana chavakanganisa nacho vari chikombera tichitarisa nyaya chaiyo tisati takuenda kurevelation uku ndokuteerera ukanzi go unofanira kudii kuenda. But vateerera rataurwa ndo vari wrong manje. Jesu akutobvunza adzoka kuti ko vamwe vari kupi. Sei uyo adzoka Bible rinoti pavakamudzwa kunzi endai vakapinda munzira ndokubva vapora. Nzira inofunga vakamboifamba vanobvira vakupora. So unoti maari mune chaakumuudza kuti ufunge akutumai ataura shoko ndiye ane nyaya kudarika kuti yakapinda. Kwamakuenda kuvapurisita agara ariko but amunobvira mapora. Saka uyu manje ataura shoko is also the way, the truth and the life. So kana anzi endai munzira ndokubva vapora, imwe nzira yavaporesa ndiye anotaura wacho kuti rimwe zita rake anotonzi nzira, ndini nzira upenyu. Saka Jesu inzira ndokubva audza vanhu kuti pindai munzira. Kurata kuti pindai mandiri. So kusamuziva kunoita kuti urambe uchienda uchimusiya nokuti wazwa zvaataura but hauna kuziva ari kutaura. There's a difference kuziva ari kutaura nekuziva zvataurwa. Maybe I'll give you an example. Ukadetsana nemunhu akafika zvounga murodho akati mangwana chaiva hariviri unotsva kunegushinza nekuti aiwa kukanganisa kuti vanhu but munozva akati mangwana hariviri oshedzera kuti mangwana ari next week nendriko ukatarisa ari kutaura wacho zvinokupa kudzikama kana kutoposta. Vataura zvakafanana but havana kufanana. So shoko rokunzi endai ndoravanzwa, rekudzoka unorinzwa maringe kumuziva the revelation. Munhu akaita problem yekuti shida hasinyatsogena uiti hasi kusimba, even out kunzi chika chikafu chakasisiba, ana chiremba anozvidiscover kuti nyaya haisi yechikafu, system yacho ine problem. Kuna kuti unenge uri paenvironment yakanaka but une wrong mindset, zvinhu zvako hachiti. Endai kunozviratidza vese vakapinda munzira vakaenda. Yekudzoka haisi munhu wese, haitwe nemunhu wese. Why? Nekuti tese tinogona kunzwa asi manzwiro ari different. Nekuda kwekuti uyu ane kuziva kwaaita. Jesus is the chief priest of the New Testament church. Ndiye muprista mukuru weNew Testament church. So pavanzi endai kunozviratidza kuvaprista vari kunzwa nemukuru wevaprista. Saka kuda kuti ari kuti hatingaende kune vadiki kana mukuru wacho atori available ende aripo. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kuna kuti pane kumwe kunzwa kwete kunzwa nyaya yataurwa, but kuti nyaya yataurwa inosangana nezvaunoziva nekumuziva kwako kogadzira mamwe manzwiro. Saka chaka panoshumirwa muchechi nekuti ngatiite zvakati tese hatiite asi tese tinonzwa. Why? Because tine maziro. Mumwe anoziva kuti Mwari vakatendeka vakarurama ende zvekutaurwa zvikana ndikaita Mwari havandira sisi mwanongoti aiwa ndezvechechi ayo topinda pambi pedu izvi hazvine manyawu unongodzika pamuso they must understand mamiriro economy nezvinhu. Ireasoning yaamauri but message yauya yakafanana kumunhu wese. Kune vanotoziva kuti Mwari hamuvwe neeconomy nemamiriro ezvinhu akatendeka. Kune vanoti ukaita manyawu unogona kungoita losi ukatedzera zvavanongotaura. Kuziva kuri mauri ndokunoita shoko rinoparidzwa rigone kuzokushandira nokuti ratirikutaura rinosangana neraunotenda nezvaunoziva nenezvematiniti mauri. Kuna adzoka ari kunzwa vamwe vasaridei. Mufunge tine vanhu vari kusara kwete nokuti hazvipinde navo shoko havarinzwe but mavari vari empty ende kuziva kuri mavari kushoma. Mukabve Samaria akanyima Jesu mvura.
but anosvika vanotaura kuti takatomirira mesaya akauya achatiudza chokwadi. Ari kutaura namesaya akauya kuti mesaya achauya. Ende chinokonzera kuti agone kunyima hakusi kuda kwake. Akaberekwa mutsika utamo waitova kuti maSamaria neMajudha haadyidzane. Haasiri yakagadzamura iwoyo. She is a victim of such a system. Akaberekwa mutradition iyoyo, environment iyoyo. Unoziva muupenyu kune vanhu vari kupotsa mikana nekuda kwekuti vane zvavakaudzwa kuti vaite, but zvisiri right kuti vaite panguva yavo. And I explain. Akati maSamaria neMajudha hadyidzane ndofunga vanga vamakanawo vanetsana. But mukadzi uyu naJesu havana chavatondomakana kana kunetsana. Saka uyu ari kungotedzera tsika yekwaakaberekerwa achipotsa mukana waapiwa. That's why Jesu ati dai waiziva. Kureva kuti nyaya yangu ndeyekuti une traditional knowledge but hauna revelation yekuti ndinani asi. Saka tinoda kurarama tine vanhu vanovenga vanhu voti nekuti vakatadzirwa but vakaudzwa nevanhu vavanofarira kuti handimufarire saka muvengewe. Yenda uzive kuti Mwari akarongei paukama hwako naye. Saka unototi kana akavenga bhuru wangu kwadiri futi akashata. Umhuri zviriko baba vakaparidza vhangeri rekuti munangu akazodai vana vemukoma nemuniki navangika vane nyaya dzavo kwete kuti vapana vakatadzira naye. Uyo akaberekwa kuna baba vakatadzana baba vavo. Saka vanokutamira chigubu cheinheritance. Vasingazivi kuti maybe destiny yavo nemangwana ravo iri mukuwirirana. Saka vanopedzisira vasiri successful nekuda kwekuti vari kushandisa ruvengo rwemadzibaba mutime yavo. Wazvinomani ndozvakatoenda kuti ine mimba kwangu ine myamufiti. But nguva dzinosiyana. Munguva yehondo Mulungu yange iri nemi. Munguva yekuti nyika yasununguka hakunzi investor vakainoti kutororo. Saka kana muchimuti kutororo iye anofanira kunge ari investor unoita poverty neruvengo rwekuhondo. Vakaita nemabedu rafu vauya kuzoitawo rafu here iweyo. Vachaira vaita mabedu varanda kumashure. Iyi generation iripo haisiri yakadaro. Ende pfungwa yavo newe yana kuita level of reasoning iri different. Pane kuti mudevelop mutakura ruvengo rwekudhara kuramba kuri maproblems. Kana mumachechi zviripo ndakarerwa ndichibva vanhu vanotaura kuti chechi yakati handina kuti vasi serious. Kana kuti vavachimubvonyezo vanhu vanotaura ufunge iteto mubvonzo yakati haina mata havana mwari vari vakati havana mwari aida munhu kwete mwari. Sandakura ndopane vaziva kuti aitaura pamusoro pemethodist asi mwari munhu. Mwari ari munhu. But kune vakarerwa chokuziva kuti methodist haisi serious, Roma haisi serious, Anglican haina mata haisi serious. Asi mwari aidawo vanhu vanga vabvunza mwari wacho aiwa ndozvavanofunga. Saka unogona kushanda nepfungwa yevanhu yeruvengo rwekare ikakushaisa breakthrough today. Inowaisekuenda ikoko but varume ava vakanzi endai mundo kubvadzoka. Uyo ari kudzoka haasi kushanda nerataurwa, haasi kushanda nerataurwa. Unati parinotaurwa riri nyange kushanda nokupa breakthrough asi rokutaurwa. But rinofanira kunge rataurwa rikapinda mauri rinoshanda nekutenda neshoko raMwari rinorarama mauri kuti ricreate chinhu chinonzi faith. Faith comes by hearing and hearing by the word. That the second level of hearing ndoine nyaya yeword yeshoko raakurarama rinogara mauri. Munhu kana akura ane manzwiro anoita than paanga achiri mudiki. Kune message inoshanda maringe nematurity kura kwaita munhu. Saka kune mashoko anonzi kadimikirana kuti tsumu. Akuruma nzeve ndewako hapasi kurumwa munhu. Parutaura kuti akupa zano ndiye hama yako. But ndikaudza mwana wangu divine family kuti akuruma nzeve ndewako unoswera vakurumana. Ende haasi ndozvandataura kuti akuruma ndewako. Saka kuti tikanori wangu imbondiruma ndizvataura kateksi. But when you mature now, une a level of hearing. Inobva pakuti nyaya yataurwa zvayo ndeyekumana nzeve but hapana nyaya yenzeve iri. So the word of God rinoshanda
understanding. Saka zvakanaka kuti ukure mukutsvaka nekuda Mwari. Why? Nekuti kune zvimwe zvinhu zvaunoramba nokuti uri mudiki, kwete nokuti hauzvide kana kuti hazvina kunaka. Jesu akageza vadzidzi vake tsoka. Akanogeza Peter ndokubva ati Ishe hazvingaiti kuti undigeze tsoka. Koza Peter ane mweya wokumamisa vanhu, amboregaona wachigezwa. Ada kugezwa ada kuratidza Jesu kuti vamwe very strict shoma. Muri chief wamunotugeza mani. Akadii kuti vamwe vachikutanga kugezwa kuti Jesu akageza. But vamwe vagezwa vauya pana Peter navada kuzotaridza kwakuziva so. Kuti vamubareke kuna chigeza Ishe usandigeza. Jesu ndokubva atsanangura kuna Peter kuti yandinoita pano inyaya yekuti hauizive asi uchazodzizisawo. Saka Peter ndokubva achindigeze nyangwe nemusoro. Iwe wakutona miri wese ungochina patsoka. But there are things yekuti when you mature, your understanding develops as well. Zvawaivenga nekuramba uri mudiki pamwe ndozvaunenge uchitofarira wakura. So kukura kunoita kuti munhu ave nemamwe manzwiro uye nekumwe kuita muzvinhu zvaMwari tine vanhu vanomanikidzwa so ngatiitire Mwari ngatiitire zvakati. Kune vakura vanonzwa kuti it's an opportunity, ifavor, it's a privilege kuti uitire Mwari. Kune vanonzwa uri mutoro ilevu yevanhu ini gogo wangu anegara nokudongosha vaiti vakarwara vaiti dai ndikapiwa hangu majekiseni vaiti kupiwa vaiti kubayiwa vaitoshuwira. Ini ndinofanira ndaiti kuchengesa kakasimba atiti yakutoshuwira ndikazwa ini mwana kudiki jekiseni rinobaya kumunhu mukuru rinorapa. Saka understanding iyo pana arikubayiwa nearikurapa. Saka arikubayiwa haadi anorapwa anochemera. Level of understanding maringe kura kwavaita. Zvimwe zvaunoona uchiitira kuti amanya kudi pane zvavara kuziva zvinodarika level yekufunga kwako. Saka toda pakuitira Mwari hatifanane ende hazvitomboiti. To some kune kupedza nguva unenge kushaya zvokuita, to some zvine value. Remember, street preaching and later street. People they pass by, church, control, at a certain time I overheard people come on, share bus. Amen. I a Christian, share bus. But the woman I actually tell you, I'm sitting beside. Amen. I'm sure I'm very pushing. A level of knowledge. Amen. Such a no one about a blessing won't be. I see by hearing blessing won't be. Ili pa action ya uchaita pa second hearing. Na uchi kuipaka zvaaka zvisina kutaura. Zvakamudzora anamukumbira kuti ndiporese. Zvakadzoka kanomira kutsoka dzake. Noti kunamata Mwari kune chekuita nemamwe manzwiro nekumwe kuziva. Munhu Jesu anamuti kana maina muzodzoka mundinamata aiwa. Kunamata kwakagadzirwa neimwe understanding. Nokuti chakaita kuti vashedzere kwaari idambudziko. Vachakamudzora kwaari kumuzivo. Dambudziko hariite kuti munhu anamate, rinoita kuti munhu aite munamato. And I will repeat it. Munamato rinoita munamato kuti zvinhu zvakasiyana. Ukaita problem unoita munamato kuna Mwari. Vanhu vakaziva kwari munamato. Chakudzora usikuda kupora. Kupora munhu zvashanda unotoenda. Akapora akaenda vanotodzoka. Nokuti zvaukuda zvikaita. Unoonesa haisi nature yevanhu kugara vachitenda Mwari. Inature yevanhu kugara vachichema kuna Mwari. Mvura ikasanaya munyika inogara pasi. Ngatinamatei mvura inaye ikanaya vagare pasi ngatitendei ikanaya havadaro. Ikatonaya zvavharana. Ndototoida. But ikasanaya itakamata nyika ino Mwari aitakaramba dzangu. Kana yanaya hakuna kuti hakuna this week tinambotenda Mwari yakanaya. Vanokangana. That's why mumwe ibadzoka kuna Jesu sei ibadzoka mutoro. Why this stranger? Why this foreigner? Nyaya haisi kuti uyu mutorwa wayo. Jesu anotipa vhangeri nekuti chinotova a foreign thing kumunhu kudzoka kuzotenda. Chiri obvious kuchema kuti Mwari mudzore tsitsi. Ende kuchema kwakadhizainwa kusvika palevel yekuti ndokunenge kuri normal than kufara nekutenda. Saka uchiona kuti ndiani zvekufamba muupenyu hati zvekufamba. Anoti zvakangova. Takadziswa kunzi ukataura kuti zvekufamba vanhu vanozokwereta. Ukapupura kuti
gama dzangu akaniblesa on 10,000 sales ichipera uri pamawani. Saka to make sure even wapiwa zvakanaka unoti asina omera zvakaita. Asaka zvachikanzi more money more problems. Yatowanda zvayo. But none to kuchema kuri profit. Why? Because we are designed to cry. Chili foreign is to come back and worship and thank God. Why? Let's go he was a Samaritan among the Jews. Without a child, I see part of the team in it as if they don't deserve. But when my Judah, Jesus of Judah, second one go to the work we went by Jacob. We understand the little door why the Nagasa deserve. Saka ini na mfano kufana ne vanhu vanozosunge vane right. Ini I understand this by grace. Amen. Nyasha dzinokupa mamwe manzwiro ekuti unonamata Mwari usingapushwi. Kuka understand nyasha dzaMwari dzinokupa kunamata Mwari usina vanhu vanokumanikidza. Can you understand grace? Grace is a drive. Yokunozozwa kuti pano ndava kuzonamata Mwari wangu kuti unotoziva kuti akusi kugona kwako. Vanogona variko iwe haugone but you are among those achieving in life. Amen. He's a Samaritan among the Jews. So when I was one of the people I'm going to say, maybe Pacha, Majuda, but inini manje. Uzapata kwa sababu mwenye soro chakaitwa na mwalimu mpeni wangu. Achimani kwa type yangu, I'm a foreigner to this kind of faith. Amen. Vanhu vese vane vanogeza ndakafunda kusvika apa tine maconnections kusvika apa iwe nehama dzacho dzinotokuda hama unadzo dzinokuda huna. Amen. Asi ureiko. Amen. So kana yangu yekunamata Mwari hakutarisi kuti vamwe vari kufunga sei vari kuti kudii ukanzwira hwako upenyu zvinokudzora. Amen. Saka ndichiti wese abvisa dzinodzi nyasha dzaMwari zviti kuti akudani. Amen. Ukona munhu anodada especially vanhu vari gifted vane zvinhu achidada usaziva kuti chipo unoti kunzi chitonzi chipo you didn't earn it you have been given by grace. Amen. Hauna zvawakaita kuti uve nechipo Mwari ndiye akakudzwira nyasha akakupa chipo. Saka hauna right yekuda kutotsvinya kuti ndinoparidza kuti ndinoimba saka ndibatika ndimhorese. We are living in dangerous times yekuti mhoresa munhu waMwari mazuva ano zvinenge zvinototinetsei. Vamwe vedu vane mapodcast achipedza kuparidzira kuti usvike padhuze naye zvakatooma. Chipo chaakapiwa naMwari chine vanhu pakati vanoti usaendeko usaendeko. Akadarirwa vanhu ane timu inobvisa vanhu. Inonzorera pane madzisaipo aJesu neimwe nguva vakatodzinga vana vadiki. Usaka kunatafa kana kunge tuvana hatina zvakunoita tuvapfana kuti vana kuti vapfana ngavabve. Hapana mfana anotora chinhu chako Peter kana James or John. Pana akaita mudzidzi but vanoti. But unzwa kuti pachinhu chenyu hachipindana pamwana chako. Yeti makatosarudzwawo musiri makamusarudza. Hamuna chamakagona makatofuira kuti batane hove chaiti. Mopiwa nyasha dzekuti shuka yekutoredza vanhu makabviswa kufishi. But hamuti vanhu vadhuze. Amen. When you understand the grace, it's not to back to worshiping. Vakakumbira mwanakomana waDhavhidhi atinzwirei ngoni at a distance. Vari muronde vakapora kumwana kumhatso ukabudzoka hamusike munhu wese. Ndiko vanhu vakura pakumuziva. Hama dzake kunamata Mwari. Yoda kuti munhu ambokura muzvinhu zvaMwari. Nokuti zvinhu zvaunonziita unofanira kuva uchitoita wega. Zvofanira kutokunakidza kushumira Mwari wako mukereke yako. Kuparticipate nekuita zvinodiwa muchechi yaMwari wawakatenda. Amen. Saka unoona nedzimwe nguva nyangwe mukadzi weSamaria akanema Jesu mvura akaisa chirongo pasi akamhanya kuguta akanoti yemoni ataura nezvavo. Unoti vanhu vanoda kutaurwa nezvavo zvake havadi. Ari kuadvertisa Jesu waanyima mvura kuti vaimuone pandamunyima. Munhu anogona kufarira chechi but asina chaanoita muchechi. Ari panze anodza ndoye ndomatopinda uchiitei uripo. Hapana. Panomozwa kuti ndoye hamena anani ndinanandiva nezvaunoita imomo but indopinda imo muchechi. Akadzoka akawira mutsoka. Kuwira mutsoka ipicture yeworship. Kureva kuti kunamata Mwari kuri above level
yekunoita munamato kuna Mwari uchikumbira zvaurikumbira. Inosvika palevel yekuti wanyatsoona kuti handaideserve, handaipodzera, unodzoka wega. Amen. Saka Jesu anobvunza kuti vamwe vari kupi? Vamwe varisvika pakudii? Vanyatsonzwa zvaataura kuti go, but kunanzwa come muna go. Kusecha zvakanaka unoita kuti muna go hamuna come. Amen. Go kuenda hamuna kudzoka. But unodzoka mumessage isingadiwe vanodzoka. But adzoka ndobva atonzi ndiye akugona. Saka kunonzi kugonera Mwari, sometimes hakusi kugonera vanhu. Nokuti vari naiti vatori correct, vakatosara topenyera kumusango. Munhu asinzere dzakavhara tadziendai. Ari nokuti vanhu vari wrong kana vakawanda, zvinoita sekunge zvavari kuita zviri correct. Amen. You know, paholiday tonotanzadzira kuti unoyakuba tichitamba nadivine. Vana hanzvadzi yako vari 3, vanenge vari sekuru. Saka vanopera holiday unoona divine atokupa. Iye mwana wangu, unenge akuti sekuru. Because kubairo nekuvana kune hwanda akasika. Ende munhu akati sekuru ari kubvuma wani. Unozitanga kuti ukurita tayo ndiri man. Why? Because ani sekuru wawandisa. Ende atobva ndichitodaira pekuti sekuru. Nezera rake. Saka akundiadresa sezvinotaura vamwe vake, kwete neknowledge chaiyo yainayo. Oza Mwari unoita kudyira mwana, unomuitiswa sekuru ari pamaoko. Experience yevamwe nezvinozikanwa navo pamusoro paMwari, kwakuda kuti nesekuru kakuru utsvake nemiziva Mwari. Faith comes by hearing, tenda kuuya nekunzwa uye nekunzwa shoko raMwari. So shoko raMwari now ndoyaadhi ina iyenzere yemukati inoita kuudzwa zvinobuilda faith. Iri rinoparidzwa rouya mauri, rauya mauri rinosangana neri mauri rokupa mamwe manzwiro nemamwe maonero. Saka kuti munhu uyu haana meseji yaakaparidzirwa kuti dzoka, but akadzoka. Kuita zvataurwa ilevel 1, kuita zvazvinoreva isananga level. Munoziva kuti kune vanhu vanoita chinhu vasina kutumwa, but chaifanira kunge chitoitwa pachechi sekuti namufundisi anovhunduka kuti ndimwari wenyu akutuma izvi taita zvirongwa kuti tidaitida. I've met people in life vanominista muupenyu hwangu nenidi iri mandiri yakanamatira ndega isina munhu wandaudza. Saka unozvinzwa kuti munhu anonzwa Mwari. Because handina kutaura naye, ndataura naMwari. Saka ndokuda Mwari vataura naye akatonzwa akauya. There is a level of hearing iri beyond kutaura. Amai vangu tiri vafana vaiti kumba kwayavaidzi tikaita musikanzi wavo vasingapopoti vaikutariswa. Kana wakura unoziva kuti hakusi kutariswa. Imeseji vachaenda. Ukakura uri kuudzwa pamwe pacho unotariswa. Ndokunoziva kuti patoshata. Kune ziso rekuti vanogara vachitarisa mazuva ese. Bari kune matariso ekuti vakangokudai wega unoziva ndafa. But izvozvo unozviziva when you are born. But kure. Kana uchiri kadivi ukatariswa unotoshoresa kuti tarisirei. Woza usinomuzwa kuti message. So even kunyarara a message. Komana kafunga musikana kana bakanyarara watoudzwa. Ukaita nawo taura kandi akazotaura unozvo ndembo dayasina. Ngoza akasingade kutaura zvanyarira zvazvitori nani. Angaita kuti ndasikuda nokubvanyarara. Yonobata taura chete nepamusoro zvokuti saka ngachitaura kwawo. It takes maturity. Rebecca mukadzi waIsaac kuti arohwe. Bible rinoti Eliaza akaenda patsime akataura pachake in prayer kuti achandipa mvura uye achapangabera mvura. Ndiye anofanira kuva mukadzi waIsaac. Rebecca paakauya akachera mvura ndokubafa pafuningabera mvura. Haana kuudzwa kuti anopangabera mvura kunorwa pano. Imwe breakthrough haisi pameseji yaunonzwa, iri palevel yematurity. Haana kutomboudzwa kuti pano panonorwa kunofana patuta mvura upengabera. It was an inner thing chaaita in prayer. Dai wakuta uchinzwa Mwari mukati wako. Shoko riri confirmation yezvakara zvitaurwa naMwari muupenyu hwako. Message ngairege
every day. I confirm it, the message that was already in you. I'm sure times it's later, right? Yes. Not just in a matter. But you might have to pick more. Ukuguri ordinary, one of our teachers are not particular. See ordinary. We move back up to I want to go tell one, can go to the priest. I want to go your way. We have to put any level of deliverance. Because by the time priest was in Shushanamiti, and as you mentioned, you get a priest was examined and you are poorer. There was a fee you were supposed to pay. So ignorance is not to do it. That Jonah Banana Sita Banana Badara Maniput. Pagapinam fish in the Mahara. Now it's not Jura. Who does it make a matter? Father, we pray, we thank you for your grace and your favor. To pay man, to pay your own cause. The hearing that triggers faith in us. Even the moment we take the shock or a magazine batini. Baba Tarim was so that we take the no Kunzwa. We are near Kunzwa. Shock. So whatever you need, Baba, I can say Kunzwa. That is it, you know. We said that in the open one. Thank you so much. Thank you so much.